Ndepi ndepi makadi makadiko awa ndio wiki yacho kaye birthday but anyways nyaya iripo ndeyekudayo soka awa ndofanira kunge ndichisvika paZimbabwe apa but hey weekend ndakapinda busy kungodayo songotaurira munhu kuti ndirikuuya kuZimbabwe so shamwari list yaunopiwa sokutange munhu ari kuenda kushopping nemari yake ndiwinzirochakati ii zvinotyisa izvi ndakutotya kana kutotaurira vamwe vanhu kuti ndikuuya kuZimbabwe but why Mazimba vanhu vekudiaspora votya kukutaurira here kuti I'm coming home for Christmas because munenge mune list yenyu yegrocery renyu yehembe dzamuri kuda yebhutsu dzamuri kuda yemabhurugwa amuri kuda aiwa musadaro that's why vamwe vanhu vachizongoperekedza pedzisira vazongosvika chi padheni vasina kutaura kuti haa ndiri kuuya kuZimbabwe because munoisa pressure kwatiri isusu especially nini handichadi zvepressure zvangu because first of all I stopped working December 2019 that's when I stopped working pandakaenda kuZimbabwe muna December 2019 pandakadzoka ndakangosvikira muri mucovid saka zvakangonzi nevanhu vekubasa aiwaiwo uchigara kumba cherekedza kuuya kubasa because business ralow plus kune covid and he just traveled papa angu aisvika ma restrictions papaitwa lockdown mucanada muno muna April of 2020 saka handa kuzomboenda kubasa since then until now is November 2021 I've never worked not even one day to earn a living you know so that I can feed myself you know what I mean but you know thank goodness I got a good son and whatnot I know he knows what to do you know what I mean takes care of his father you know what I mean tine vibration yatinopinda tiri tu anongodinakirwa nini but musatikwadze nenyaya yekutaurira kuti ndiwinzirewo chakati nditengerewo chakati handishandi I'm not working and it no work no money saka mari yacho kukutengera zvinhu izvi ndeiwanawo tarisa ndakatopfeka t-shirt yamudhara yakudhara ii t-shirt nde 2017 iwo uri kuda t-shirt inowani uri kuda butsu uri kuda kapendi for the why aiwa tiregerereo I don't work I don't have no money ndatimbomira ipapo that's one thing saka don't expect too many things ndangouyawo kuZimbabwe because I'm a loner zvangu Canada kuno you know chitaya ndiri kuita kuputa mbanje dzangu muchinwa wawo wangu I don't really like kuuya pa video nchinwa wawo wakanavo kuputa mbanje it's not me you know what I mean unless pamwe ndiri kuZimbabwe but nee nditori nazvo you know zvinhu zvekuti pamhepo apa hazvichabvumidzwa aiziya but anyways what I'm trying to say kuti stop pressuring Mazimba stop pressuring vanhu vari kudiaspora kuti ndiwinzire chakati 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 zvinhu zvakaomera munhu wese iwo kutadza kana uzvitengera kana bhutsi iyoyo kutadza uzvitengera kana soks iroyo kana penti iyoyo inini mari yacho ndinoiwanawo even munhu ari kushanda chaiwo mahours ake they are cut enough probably you know saka zvakaoma that's all I can say but haZimba ndikupindira festive season nee ndiripo zvavo nee ndirimo hachingovhiringidza vhiringidza vanhu aiziya nemabhanda ayada kundisungisa pazvara ndakabva kuZimbabwe aiziya
singona ukuthi this time ane kwada utrya da kuita si because inani kwa testelek antembene mkoma kana mningina because mningina wache ndo andisina. I'm the last born in my family of five boys, so ndo nyaya cheripo saka tukona I ipapapa ha Christmas tinenge tiri kumusakwate zvino. That's how it is. Diaspora has changed. Garama izvezvo. Vamwana vanoshingirira kana vachikutumira imari hazvide kuti anayo imari yacho. Akutoona kutoti pamwe nhamo yako iwewe ihombe pfuura yangu inini. Saka ndakakutumira mari hazvide kuti ndinayo. Kungodongobatsirawo kasichuesheni kekuti it's not a permanent situation. But it's a pressure in any madmin, especially. Didn't you into the chakati, in the tengere chakati? Weekend the other, I don't know that around one, my phone. Many a because at least they are training their home. What other error phone message you know, pinned, why is it? Each tower of the hour. Paunouya, make sure unondwinzi rachakati, tengere chakati. Come on. Very rough. Rough and rugged, you know what I mean? But ndiripo hangu. Ndichinakidza vanhu, ndichinakirwa. Stress free. You know? In the past 2 years, ndisina kushanda. Anambonetsana nemunhu, manaiclub anga akavharwa. Bawara ndoenda ranga rakavharwa. In fact rakatovharwa permanently because parikuiswa subway station. Saka handina kuita flu this year. That's one thing. But ndaigara ndiri mumba. And the other thing is I'm good, you know. So I don't have anything to bring for anybody with Zimbabwe because handishandi, handina mari. And it got that I said, do well with Zimbabwe's own hammer in the Shamari. To tell Ranyai, cheat. Just think that I'd be around. Watch his thing that I'd be around. To Sangana Pakati Babu. And it got Saka boys never be bad. I'm as the other hand rooping. Mongoni Tari Sero, Monica Mchiro. Musazondivenga kuti handina kukutengerai bhiya ka ndozviripo handidya. Awa, thanks for the messages although I cannot fulfill everybody's promise but I'll try my best but I cannot fulfill everybody's promise. There are people who promise me something and I know they will fulfill it, you know what I mean? And kana vatadzo I understand the situation. We are in COVID-19 and Marianga iska tenderi, wanongo iska shandi, and business was at a standstill at one point. Now, Zunzavurua, people are happy once again all over the world. Zimbabwe, yeah, thank you.